Mwadi baba. Andinoimba ndimi baba womukomana uyu. Mukomana atinetsa pachikoro panapa. Ndini baba wamwana uyu. Ndine 7 boys. Nevakadzi 7 makasiyana. Vamwe 3 vacho vakadzi vakatozvitakura vatone nhumbu izvezvi. Asi uyu ndiye first born mukomana uyu. Amone kufanana nababa here. Ngoti hangu ini ndine mhanza chete. Ivo vachiri vafana vechidiki kava. Vachiri kumisa neweti. Right, zviri kuita mukomana uyu baba nezvekuti anetsa mukomana uyu nekunyora tutsamba, achinyorera vasikana, achinyorera mamedhiamu epanapa, mamistress ese. Tsamba dzerudo chaidzo. Andonyora achitoti aruda kuti alula nawo. Zera rake achiri mudiki mukomana. Ndozvauri kuita pachikoro panapa yo. Maita basa zvenyu ticha. Ndasingazive kaini. Ndachingona chikomana chakangonyarara kumba chakangoti zii apa. Ndichitogara chakapusa ini. Ndaitofunga kuti akanyarara mukomana. Ticha, ndaitofunga kuti akanyarara mukomana. Izvo ane mabasa kudai. Atinetsa mukomana iye. Asi chimufana ichi tichaka chibaba chimufana ichi. But achisati chanyatsoibva ndakuchibika kuti chiswe pandira apa. Ya. Ndakufana tonochipa manotsi. Kwete zvongogumira mutsamba. Zvofana toputsa 25 rounds pachikoro chese panapa. Tofana tonzi mudhara 25 panapa chimwana changu ichi. Baba, ko ndikufunga kuti ingwani tiri kuwirirana panyaya yemukomana kuti timudzidzise kuti asaite zvaari kuita izvi. Iwe, handisi baba wako inini ticha. Handisi baba wako, ndiye mwana wangu. Kuita saiwo naye ticha. Ndotonomupa Congo dust. Ari kukanganisa mukomana, ada kudzidziswawo. Koma kuita sei manje naye baba? Chikomana, koma mistress acho akaita seiko, ane mutaka here. Baba. Naye baba. Ticha, ndatofunga kuti pamwe mundidetsera zvisvinu pachikoro panapa. Pane zvamanditeedzera apa. Handewe? Hande unondiradza zvamamai zvepanzvimbo inoyi. Tione zvakamira sei. Actor so surprised, yeah. In on the life, yeah. In on the life, yeah. In on the life. What would actor so surprised, yeah. In on the life, that's the prize. In on the life. What would actor so surprised, yeah. In on the life, in on the life, that's the prize. What would actor so surprised, yeah.